Panguva ine panokonzi President Emmerson Mnangagwa he is enacted a law iri kurequire kuti all motorists they must purchase a Zimbabwe Broadcasting Corporation ZBC radio license before renewing their vehicle registration. Chitiko chakonzeresa outrage. Vanhu vari kuchema vachitaura maviews akasiyana-siyana vachiti kune vamwe vakutouya vachitotenga nyakwini mutero maredhiyo acho asina mamotokari, vamwe vachitaura masvoko vachiti we are struggling to travel on the road. But when the government iri kuramba ichitiwedzera macosts, zviri kuonekwa kunzi some of the people they are struggling on the road. Ndokuva subscribe like out on the bell kuti ipinda pane maresponses tona kuti maadvocate tona Fadzemera anobuda nyora achiti wangu mutero hamubati, I can't be subsidizing propaganda zvigananda monoripota jangi pamusoro pedu, moda kuti tikubhadharirei pamusoro pazvo, hazvigoni. We need new leaders. Ndiwo mahera kuyachiti muda muchitiripotera jangi zvisina basa, vamuda kuti tibhadhare news dzenyu dzamunenge muchibroadcast asina basa rese. Anoenderambira achiti kune vachabhadhara mutero uyoyo, ngarai maziva kuti mari yacho ichatongobiwa nezvigananda. You will still be subjected to dongi iri kuramba kubuda muroad. Programming national cooking competitions avo anobowa aya vanozongokamura ishoma pamari yavanenge vaba kuti vatengere vaye vekupema mota dzevhara muromo. We need new leaders. Ndimaira ari kachitsanangura kuti aiwa zviri kuitiwa this initiative ine munhu pasi. Noda kuti tikatasa ari kachikondema achiti professionalism pamwe chete the quality of the news which is being broadcasted panapa pamari yavari kubhadhara ari kuti is not worth it. Panapa ari kachiti tinongo chikonzwa zvemacooking events and the likes, and pane pasinga kutaugwi nhau dzemandorokwati and the likes. Achimenshena issue yecorruption achiti mari dzinge dzingobiwa dzanenge vachitora and then wozongobvisa kamwe kaportion wachinovhara muromo vanhu vanozotengera mota vanenge vada kuti vasazoexposa zviri kuita. Mashoko aroita kona panapa ari kuti Fadzemera here mbotidze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Apinda comment section medu dzemafunguro enyu. Don't subscribe or like, turn on the bell icon.